Saka inini ndakabva uku kumba ndisina kana chekupfeka chemukati. Kana chandinacho hapana izvozvi kana bhutsi yekumakumbo handina. Yeah, the voice, Kadoma. Welcome to the Spanner Podcast Show, the biggest podcast in Kadoma, the voice of people. Mushonga we stress. Follow to our podcast. Nepe nyuro yevanu. Makadi muri Zimbabwe kwese kwamungadai muri kusangana zvekare kwatiri kuita pano paThe Spanner Podcast Show, apo pandinokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika makona mana ese enyika. Nyaya yandinayo pano nhasi inorwadza uye inosuwisa. Pana amai vakaurayirwa murume wavo nehanzvadzi yavo mushure mekunge ivo nemurume wavo vatadza kuwirirana mukugara kwavo. Zvinonzi murume aita zvemagirlfriends kusvika murume atora chirwere akazonopa mukadzi wake, asi mukadzi akazvitambira zvakadaro achiti murume wangu ndinomuda. Asi murume haana kumira kuita zvemagirlfriends, akazosvika pataimu yaakati mukadzi handichade, akuwandira kugirlfriend. Even pamba anga asisina respect, aitouya negirlfriend yacho pamba zvekuti mukadzi mukuru aitotumwa kana mvura kunzi endai munotichererawo mvura kuti acherere girlfriend iri pamba. Zvinoratidza kuti amai ava vaitoshungurudzwa nemurume zvekuti vakanga vasina simba kana rekutaura zvavanoda nezvavasingade pamba. Saka amai vanonzi vakazodzingwa pamusha nemurume vachinzi handichakude. Ndokuenda kumba kwavo vachida kunozama kupotera kuti vawane munhu angavayananise nemurume wavo kuti vadzokere pamusha, since musha vakanga vavaka vese nemurume wavo. Zvinonzi amai ava kumba kwavo vanoberekwa vari 15. Pa15 hwavo pane 14 vasikana, and then last born ndiye mukomana. Baba vati kurei. Saka baba vachitambidzwa nyaya iyi vanoti kumukomana, iwe ndiwe mukomana ndiwe wave baba panapa, imboenda unogadzirisa nyaya yehanzvadzi yako kumba. Zvinonzi tsano vanosumuka vachienda vachida kuti vanogadzirisa nyaya. Pavanosvika kunyaya, hasha dzinovawandira zvekutadza kudzoreka, zvekusvika pakubvunza mukwasha kuti wakapa hanzvadzi yangu chirwere kuti zviite sei. Amenowo kuti mukwasha akadairawo kuti kudii, tezvara ndokunonga danda ndokurova mukwasha ndokutotanga kugwina, asi haana kufa panguva iyoyo. Mukwasha akatoenda kuchipatara ndokugara mazuva 2-3 ndokuzotisiya. Saka amai vari kuchema kuti inini hama dzese dzakundiramba dzichiti ndakauraya murume, ende hama dzemurume dzakundiramba. Murume aive nevamwe vana vaangagara ainawo, vakundirwisa vachindidzinga pamba vachiti makauraya baba vedu. Saka hei zvakaoma, vari kutsvagawo rubatsiro. But regai ndikupei vhidhiyo ravo mumbonzwawo mega kwakatangira nyaya kusvika patiri nhasi. Chimhanya igogo munotarisa kuti kumba chii chiri kuitika. Saka inini handazokwanisa kutura misodzi yangu neshungu. Ndokubva ndaramba ndichichema kusvika kwachena, kusvikira ndazoenda kumusha kuya ndokunowana baba vari muimba yakavanzika nemukadzi wavakanga vachidanana naye, anova anga ari muvakidzani wangu, ari mwana wangu andakachengeta ini nemhuri yake yese. Izvo handina kuziva kuti kufa kwakaita murume wake mukadzi yanga ane chirwere, so that kana tete Tilda vasi kutozviziva kuti ndamuchirongwa. Tete Tilda vaivaye ndopandakadzoka, ndobva vana vai vapora, ndobva vandipa mari, ndobva ndadzokera kumusha. Vana vai ndobva tavaisa kusocial welfare. Saka ndakabva ndarwara kwemakore mashure mokunge vana vatorwa nesocial welfare, nokuda kuti vakanga vaona kuti inini ndiri kunyanya kutambudzika. Zvadaro ndakabva ndanogara kumba kwangu ndichirwara kudaro, ndobva ndarapiswa natete Tilda ndobva ndapora. Matambudziko aya haana kuzondimirira. Baba ndokuramba vachingodanana nemukadzi uya for 15 years, ndichitsura zvichiramba ndichitsura, kusvikiraona baba vakazosvika pakuti iva vachada nezvangu, vakuda mukadzi uye. Ini ndobva ndazvitambira hangu. Asi chinhu chakazonyanyondirwadzawo ndechekuti musha uye watakanga tichigara nababa wangu wasiri wavo, wanga wari wangu.
sezvo ivo vanga vari munhangane vakadzi wobho munyika. Inini ndobva ndadaro nobva ndati baba imi chisudurukaika zvenyu kana mafunga zvokutora mukadzi wechidiki. Inini sezvo muri kuti ndachembera mondisiya hangu ndiri pamba pangu ndichirima hangu ndichifusha hangu mfusha yangu yekanzota ndichienda kuHarare kuvarimi ndichinohodhesa kuti ndiwanewo zvinondibatsira. Baba vakandishayisa simba panyaya iyoyo kusvikira vakutotora mukadzi uye vachipinda naye mumba mangu. Ndikaenda kugadheni ndovawana vari mumba muya voti aiwa ndangomutini ngaanditambidze mvura yekunwa. Kusvikirawo ini ndakazorwadziwa nenyaya ndobva ndaudzawo vabereki. Vabereki vaye kuvaudza kwandakavaita ini handina kutoziva kuti vabereki vangu vari kutorwadziwa kuti seini ndandakagara nguva yese nemurume asina kundibvisirawo kana sendi. Izvo bodo murume aiwandirwa. Baba ndopandakanovaudza nyaya iyi ndobva vatuma mukomana akanga ari kusouth hanzvadzi yangu ndokubva auya kumba kwangu achida kuti aedze kuyananisa nyaya iyi. Hanzvadzi yangu uye ndobva abata danda rakanga riri pamba mashure maunge tichitaura inini nemurume wangu. Ndobva atora danda riye ndobva andorova murume wangu kuti wakapa hanzvadzi yangu chirwere ndobva amuuraya. Saka murume wangu inini haana kufira pagiraundi akabva asara pamwoyo pake pachitamba. Ndokubva vanhu venharaunda vandibatsira zvakare nemamidhudhudhu nechinobva tatakura murume wangu ndobva taenda kuchipatara. 2 days time rechi3 kuma6 o'clock ndobva murume wangu apfuura. Saka inini ndobva ndatanga kutambudzika kuti saka inini ndichagara kupi, ndichaita sei apo ndine vana vari kutambudzika futi vari kusocial welfare. Ndinomboshayiwa mari yekuenda unovaona ende murume uyo ndiye murume wana ndichingofungidzira kuti ndichachengetana nayewo kusvikawo murufu nyange dai anga achinditadzira zvake. Kuzvino hanzvadzi yangu ndozvaabva aita futi apo inini ndaitorwara nonga makadhi angu ari mumba ndobva arova tese. Handiuna nhasi pamwoyo pangu apo pari kundirwadza nechiuno changu ichi handisi kukwanisa kunyatsofamba. Ndobva hanzvadzi yangu arova tese inini nemurume wangu kuti inini ndachemere ndichiti budi inyaya yekuti mai muchivanha kutaurana zvakanaka masingavanha kuuraya munhu. Saka bhudhi vayanobva vatanga kundiro vanobva vasungwa nemapurisa ndobva vaenda kuchitokisi. Mapurisa ndobva aita process yekuti murume wangu aitwe postmortem agovigiwa zvakanaka. Inini handiriko kumba kuya. Vana vemurume manje vamwe vakadzi vaya vandakawana varipo vana ndo vandakaroorerwa nemurume uyu ndini ndakavachengeta ndikavakudza ndindi zvinozikanwa kana namambo kana nemasabhuku emudunhu mandaigara. Vana vaya vakabva vatanga kundimhanyisa nematemo. Handina kukwanisa kuzotochema murume wangu zvakanaka. Ndangoti vanhu vachibva kumakuva ndobva vana vaya vakundibatira shamu. Handiuna nhasi pamba pangu vari kunzi vakatopwanya bedroom yangu zvinhu zvangu chibage changu zvinhu zvangu zvese vakatora. Saka inini ndakabva uku kumba ndisina kana chekupfeka chemukati kana chandinacho hapana izvozvi kana bhutsi yekumakumbo handina. Vana vemurume vaya vakundirwisa chirambo chokuti vaivanwa kugara neni pasi vaindibvunza kuti mama chii chaita kuti sekuru vauraye baba. Sezvo indandira amai vavo ndakavachengeta kubva vari vadiki hapana chakandifadza pakufa kwemurume wangu hapana. Kunyange dai ainditadzira handina kumbopa makomenzi ekuti bhudhi vangu vakagona ena handina kuvati 100%. Ini izvozvo vakatondikwadzawo nditoriwo neinjari hanimaona. Saka zvonhu zvavaifanwa kugara neni pasi nemasabhuku vese vakandibvunza ndakataura kukakavadzana kwakaita vanhu. Saka ini ndosaka nhasi uno ndiri muno munotoni. Ndofunga zvadaro ndakabva ndatiza ndobva ndapinda muchinhoi. Ndobva ndaenda kuchinhoi kuya ndobva ndaona inspector show vepacentral. Ndikati inspector ndatadza kugara kumusha. Vana vemurume uya vakuda kundiuraya. Ini ndakutetereka nenyika kana kutsvaga mapiritsi echibage ndizviuraye nokuti ndatotsva kudumbu rekumusana kuti hanzvadzi yangu ndiye 1 mumba medu. Ndiye 1 shuwa. Vasikana tiripo 14 mukomana 1 wechi15. Baba ndichavaudza ndichiti kudii indachiti hanzvadzi ashanya auya kuzotaurawo chii nauyi mune zvakanaka. Inspector show akati no endai kune hama yenyu munin'ina wenyu mumbonozorudza pfungwa muriko
vana venyu vachakufonerai ivo vana vemurume wenyu muchataurirana vachine shungu dzokufa kwababa vavo. Zvechiwai ndakabva ndatsvaga mari muchinhoi ndobva ndapiwa nomumwe mukadzi aimbouya achitengesa kumba kwangu ndobva ndauya kuno kunotoni. Ndakagara nemunin'ina wangu asi nemunin'ina wangu pakazoita kusawirirana mashure omokunge nyaya yaenda kukoti. Munin'ina wangu akati ine vakoma ndichakwanisi kuramba ndakakuchengetai pano nokuti hama dzese dzakundipandukira kuti ine handifanirwa kukuchengetai ende imimi munofanirwa kutsvaga mari yokuti tinokumbira mambo ruregerero pane zvakaitwa naBhuti. Kuri kudiwa mari yemombe hameno mombe iri kudiwa namambo yekuti munzvimbo make makasviba. Ina handina mari. Ndimambo nemakonde ndimagondi ari kutotida izvozvo ari kutoti ndakutuma mapurisa angu kuti auya akusunge nokuti kubva mapara mhosva mudunhu mangu hapana wedzinza renyu wandakaona akauya kuzokumbira mhuri ruregerero kana kuuya kutaura neni kuti no zvinhu zvakakanganisika. Saka ivo vanin'ina vangu vari kuti tsvaga mari inini nditsvage mari nezero randiri yemunin'ina wangu wacho ndakatoroorwa ndinaye kumusana ndiri munhu akura iye kuma 50 something. Ini handichakwanisi kutsvaga mari handina kumwe munhu kwandokwanisa kuwana mari ini ndichishawa chokuti ndidye. Iyo nditi endai kumari icho munotsvaga kana basa rehouse girl mutsvage mari inini ndokupaiwo hafu imobviso hafu toenda kwamambo tonodedza vai vakaparirwa mhosva naBhuti nemi neni totsvagawo vanotiperekedza tonokumbira mambo ruregerero. Tonzwa kuti imi munokwanisa here kudzokera mumba kwenyu kana kuti hamukwanise kana munokwanisa kutora zvipfeko nemagumbezi akasara. Munin'ina wanguwo ipapo ndopandaona kuti iye anenge aomerwa sezvo baba vakura purezidendi chaivo vadiki vamakore ari kuti akachengetawo baba oendawo kujeri kuna Bhuti achinovaona oti wainini kuno ndenchida kudya. Saka inini ndaomerwa manje muri yeZimbabwe vanangu neupenyu kuti ndoita sei. Dai pawana wandinzwira tsitsi kana makanditengera chiruzeva zvangu pazvimba apa ndinogara. Mama, nanzwa muchiti muri vasikana 14 vamwe varipi vasikana? Havasi kutowanika. Vamwe vana vamainini mukadzi wababa vakazoroora mashure mekunge mama edu vafa. Ko imimi mune vana vangani kuchembera? Ini ndine 6. Varipi vana venyu? Ndikuona vasukuru ndazwa zvakana muchitaura nyaya vasukuru vamakabatsirwa natete Chiuta kuti vange vachirapwa mushure mekunge vabatwa chibharo. Zvakanaka. Vana venyu vari ku? Vana vangu vamwe vari kuKadoma uko havano kuenda kuchikoro maitiro ava vari kungoita zvinhu zvacho zviri kungoita kunge sort of jambwa muchinzwa ndati handizivi kuchaperera dambudziko rangu zvaakuda kuti ndichibatsirwa kana kuchivanhu kana kumaprofita handisi kuziva. Handina mwana akaenda kana kuchikoro kana mukada kunoona pavanogara nezvavari kuita munongoona kuti zvinhu zvacho zvazvakangonanganawo neni. Vasikana vangani? Vasikana 3. Vakomana 3 asi baba vevana njere dzavo dzakatorasika. Kubva panzwa kuti vana vakaitwa zvakati ndonyaya ari kungotaura kana mukamuona munhu ariko kuKadoma kwaanoshanda hakuzi kuKadoma isachi kusaidi reKadoma asi kuri kumaruzevha. Saka iye uye ari kurwara nenjira ane vana vangani vaakasiya ndo vakabatwa? Ndivavo vakabatwa chibharo. Vari vatatu. Ko ava vari pana ava ndevana? Ava ndeve mwana wangu musikana ndehouse girl kumasasa uko. Saka vana vakatya kugara pamba kuti gokumadhagesa yaya. Inyaya inozuvisa, nyaya inorwadza. Hanzvadzi yenyu uyu nyakuponda murume wenyu nemi futi akakurwadzisa akakusiyai vanhu zvakanyanya. Mati ari kujeri? Ari kujeri ake. Iye haana pfumo yakasiya ashanda yekuti mhuri yaiti yaitorowo yonoripisawo zvinosiririsa namukasvika kumusha kwatakaberekwa mukaona baba vangu nepamba pake muchiona ndichidzungaira kudai chokwadi kana pini chaiye kana tsono kana kuti kusauthi kwacho aita nezvei hazvina anomboziva kana chainacho hapana. Aitonetsana futi nemusikana wandikugara munin'ina wangu ndiye waitonetsana futi naye.
ndipe mari ndiite zvakati ndidai hushai kuziva kuti koimhepo here kochiiko kuti tombotorwa here tese tomboenda muchivanhu semhuri zvacho hazvisi kutombooneka kana yawa pari kunzi kwamai mubvunzo kana kuti nhau yenyu yamuri kutaura yakanaka. Pane pamataura kuti tiripo 14 imimi mumba mamai venyu muri vangani? Nhasi uno munomira navo musiri kutarisana kwamai nini? aisi mumba medu tiri 7 2 vakashayika tiri 5. Saka paushani hwenyu hwamuri mungori mumba kangomira nemumwe chete musikanoyo. Kwavamwe vatatu? Vamwe vatatu ava mhenu kwavari. Nevasikana 2 vamhenu kwavanoitawo. Mhenu ndotaura chokwadi. Vari kutengesa miri vari South Africa. Ndo chokwadi chaicho. Ndikavanzira muri yeZimbabwe hapana zvandagona. Zvazvadaro nehemai, imimi makazombodzokera here kugara pasina baba? Kuti nai baba, iri dambudziko iri rapinda mumusha, yatova ngozi, yaparwa iyi. Todii? Handisati handina mari yacho. Baba vari kwavo, kufamba havachakwanisi. Zvichireva kuti kana tiri kutaura mashoko nemwaka yaitika zvinezvi, hazvina nguva refu? Hazvina. Handisati ndaenda kuna baba. Baba havasatiwo kana kuti vandifonera kana kuti vandita mwana wangu sori nematambudziko ezvakaitwa nabhudhi vako, nokuti inini nhau yese yekurarama kwandaiita neupenyu hwacho ndaiudza baba. Mukomana ndasingamuone ndakaparadzana naye ari mudiki, akazongouya zvegikirigikiri achisvika achiita nyaya dzake dzaakaita. Asi ini nyaya yangu ndakaenda kuna baba, kuri rapera museri ndakanokurukura navo. Baba, upenyu hwangu wasina kumira zvakadi. Vakati zvinowati ndidii, nokuti kana kufamba chaiko vakufamba vachirovera mabva. Munhu akura, baba wangu atodo kutochengetwa. Tingavatarisire zvekuti vava nemakore mangani baba venyu? Baba wangu ndeva 1944 43. Asi unyatsoziva ipapapo kana kuti 34 33, nokuti napurezidendi vakasiyana zvishoma shoma. Handichanyatsosiva hangu ipapo, asi baba munhu akura. Amai, ndine urombo zvakanyanyisa. Muri yeZimbabwe iri kunzwa dambudziko riri pano, harisi dambudziko rimwe chete. Dambudziko rekutanga nderekuti gogo vakashungurudzika musoro mekunge vazukuru vavo vabatwa chibharo 3. Asi vazukuru vakawana pekunoiswa kana kuti kumashelters. Amen. Kuburikidza natete Tilda. Vatuwo vadzokere kumusha ndopavakasvika vakawana murume wavo ava nomwe mukadzi anove mudzimai wavaigara naye panext door wavanoti vakatorera. Asi zvisinei kudaro, mukunetsana imomo yatinoti domestic violence, domestic disputes, hamawo dzakanzwa kuti aiwa zvichokwadi hanzvadzi yavo haisi kugara zvakanaka. Ndobva hanzvadzi yavo yanga yavo yakati regai ndiende ndinonzwawo. Pakunzwa ipapo yakasvika hanzvadzi ichinetsana nemurume wayo, ndobva yahakira. Ndobva arova mukwasha nedanda sekutsanangura kwaitwa nagogo. Mukwasha akabva atakurwa kuenda kuchipatara, koko akasvika akashaya kutaura kuno koko vari kuti hanzvadzi yavo iri kujeri. Asi chavashayisa ugaro mukati memusha mavanga vakarohwa, mukati memusha wavo wavanga vakavaka nemushakabvu murume wavo. Chavashayisa ugaro ndichekuti mambo ari kuda kuripwa chekutanga. Vana vemurume havachadi kuvaona, vari kutodawo kuvauraya. Saka havasisina pekuti vangakwanisa vachiisa musoro vari pavari kuti vadzokere ikoko vanotsvaka rusevha. Mambo anenge achiti iwewe nedzinza rako makasvibisa musha wangu, vari kuda kuripwa mambo. Chechipiri kuti vadzokere pamusha pavakabuda vasina kana chekupfeka. Vana vemurume wavo mushakabvu vanove vasiri vana vavo vari kuda kutovauraya. Muri yeZimbabwe ndivo mbuya vatinavo vari pano vari kuda rubatsiro rwenyu. Koko zvandatsanangura ndizvo handiti? Amen. Chokwadi. Mashoko enyu kumuri yeZimbabwe nguva ino, zvamuri kuchemera zviri mukati memwoyo wenyu. Amen. Ekupedzisira. Ini zvandiri kuchemera kumuri yeZimbabwe ndezvekuti dai pawana vana vangu vari muno muZimbabwe vanoziva kuti vakaberekwa, kuvakadzi, kuvarume, kuvazukuru, mandiitira mudeme. Ndakwanisa kunosanganawo namambo, handina mari yebhasi. Ndanotaura namambo
kana ndawana vaperekedzi semhuri yangu yandadaidza munomba kudai vanondiperekedza, tonosangana namambo, tonokurukura namambo. Takurukura namambo, mhuri yangu yandishanyira nhasi ichanzwa kuti shungu dzamambo dziri papi, movabatsira netsoka dzokuti tiende kuna mambo. Tiende kuna mambo tononzwa kuti mambo vari kudei, vari kuda kuti ini ndidii, ndigare papi maererano nekutadza kwakaita hanzvadzi yangu. Kana vana vangu ava ndadzoka navo, tinoya tokutaurirai futi mhuri yeZimbabwe kuti ndanzi ndidzokere kumba kwangu, kana kuti ndichawana here vachengetedziwo, kana kuti venharaunda iye vachasvika votaurirwa nemi mhuri yeZimbabwe nezvido zvenyu, ndigare pamba pangu ndichirima miriwo yangu, mufusha yangu, ndo nhunha dzangu, asi kumba kwacho hakusi kuendeka. Imba yangu iri kutonzi yakapwanyiwa, makona ese yakatogara pasi, zvinhu zvangu zvanzi zvapera nemujuru pakatomera chidhuri. Saka handisi kuziva kuti ndinogara sei zvakwamuri vanangu. Batsirai vana vangu vauzondibatsira nhasi. Pawane hwani wavo kana vairi vane chido vandiperekedze kwamambo zvisina kana ani wedzinza. Powanikwazve hwani mwana anoprefera kundinyoresa kana kudhavs kana ndikwanise kuzovigika zvisina hangu veukama mukati, nokuti hama dzese dzaakundivenga kuti ndakakonzeresa mwana wavo kusungwa, ndakakonzeresa problem, asi kwakuri kusagariwo zvakanaka, kwakuri kutambudzika. Ndakafunga kuti nyaya iyi zvandaudza baba ichagadzirika zvakanaka, saka yakaramba kugadzirika zvakanaka kusvika nzodzi yangu yakahakira nenzira isiri ndiyo. Inini pano nditori murwere, ndotokumbirawo kuendesawo kuchipatara nevana vangu vari muno vanova mambo shumbakadzi ari muno nakushungu, voendawo nene kumahospitals ndowanikwa ndozikanwa kuti chiri kunyanya ndinetsa chiino. Ndiri kunzwa pachesti pangu apa panorwadza kusvika kumusana, ndonzwa kunge muhana mangu mune dombo riri kurema, handikwanise kufamba, ngatimira asi ndinorwara. Chiuno changu ichi handikwanise kufamba gumbo rekuleft. Saka zvese izvozvo kana vana vangu mandidzikira nyasha, mandionawo, munopiwa feedback yokuti mama varapiwa, chii chiri kurwadzisa mama miri yavo. Kana ndafa handishayiwe pokuvigwa, shumbakadzi yeyu anoona zvokuita kusvika mweya wangu wazorora nokutambudzika kwandiri kuita. Ndiri kukumbira rubatsiro rwemari yetsoka yokuti ndiendwe neni namambokadzi yeyu shumbakadzi anondisvitsa pana mambo nemupurisa zvekare, toona kuti mambo uyu ane dzimwe here pfungwa dzaainadzo, kana kuti hazvinei nehama dzangu dzaaimi naivo vana vandivinga. Handichatsvagi baba vangu vakura, vanozongonoudzwa naye shumbakadzi. Ndinoenda futi naye tonokurukura nababa vangu hachakwanisi kufamba. Mai vangu vakashayika, it was 1980 pahondo, vakafa nehondo. Saka zvinhu zvinongodawo kuti mundibatsireni moyo unoda, pasina kumanikidziwa. Wano kana sandaki yake anotengawo ondipawo ndopfekawo. Ndinofunga ndine zvakawanda ndinopiwawo nevamwe, asi hazvikoniwo kuti ndikwanise kufamba kana kudii. Semunhu wamunongoona kuti ndiri mai vaigeza, vaizvigarirawo pamba pavo zvakanaka, asi nhasi uno zvavhiringidzwa nerufu. Kana paine vamwe vanenge vachiona kuti vane matambudziko iwayo, nyaya inoda kutaurwa zvakanaka, kwete mafambiro akazoita nhau yangu iyi. Ndiri kurwadziwa, handisi kurara, ndofunga mbama ndiri muno Landroad, varidzi vemba ino yamuri kuona kebhini inoi ndo vakanditiwo garai masofa aya ndingakutorerei. Aka ndo chimiro chiri pandiri mhuri yeZimbabwe. Muchembere, ndine mubvunzo wandinoda kubvunza wokupedzisira, yekuti nhasi uno mambo vati wayetitaure, mambo vati aiwa vaziva kuti imi hamuna chamuinacho,
vakuregererai munokwanisa here kunovaka umwe kuti movakirwa umwe musha mukati medunhu ramambo nemakondi kana kuti maakutotya zvakare kugara mukati menharaunda iyoyo kana kuti muri kuda unogara pamusha penyu pamaigara nemurume wenyu? Ya, ndiri kuda kudzokera kunge taenda mambo ataura kuti achataura nemasabhuku nevanhu vari mudunhu nemhinduro ichapiwa nevana vai vaida kundiuraya nokuti tichanotaurirana semataurirana atiri kuita vonzibwa kuti pfungwa dzavo dziri papi. Kana ndazowanawo chandiwana imune makuziva kuti no mama vafa nokuda kwenyaya iyi. Ndosaka manzwa ndati inini ruzhinji rweZimbabwe ndikangodzokera ikoko maakunditsvagirawo funeral yokundijoinisa vanangu. Hapana chamunobva. Handinashuwa kuti ndichararama makore kunge handiri nawo. Ndozvandandichikumbira ndinoda kunogara kana zvandoramba shumbakadzi achataura kuti hazvigoni ndopatati tichadzoka nemhinduro. Kana muchinditsvagira pazvimba kana muchinditsvagira kumondoro kana ndepapi mondivakira imba yangu 1 room yangu yokugara hangu kakicheni kangu ndogara tichirima muchindiona ndichibuya nikamuriwo wangu kusvika ndafa. Uye anenge ajoina handijoinisa funeral handakuendawo chikore handina kwandakadzidza woziva kuti mama vafa wondiviga zvapera. Muri yeZimbabwe nyaya iri pano inyaya inodonhedza misodzi, nyaya inobvarura mwoyo. Hazvina kunaka kuti vaishukuru vedu vana Sorojena vadonhedze misodzi, mai vadonhedza misodzi. Ndanzwa kudzamirwa, ndanzwa kuremerwa. Muri kuzviona zvidzidzo zvatadzidza mukati menyaya iyi. Tisu vana vahanzvadzi vedu vanakomana mumusha umu mukanzwa kuti kune zviri kuitika, batai nyaya mune zvakanaka zvisina mhirishonga, nokuti onai mhirishonga payazosvitsa yakasvika pakuti murume wagogo adzame, ivo vasara vashaya pekugara. Mhosva dzenyu memana hanzvadzi dzakuiswa pamusoro pamama. Chimwe futi chatadzidza panyaya iyi ndechekuti kurwisana hakusiriko kunogadzirisa zvinhu. Dei mukanzwa mumwe achema achiti ndine dambudziko, anenge ane dambudziko zvechokwadi. Zororo remunhukadzi riri pakugara mumba make zvakanaka. Zororo remunhukadzi riri pakugara akasununguka ari paruvanze rwake achiti ndiri pamba pangu. Mami yemukadzi mukadzi. Muri yeZimbabwe gogo vachema, vatsanangura pavo vataura zvasarira kwatiri semhuri yeZimbabwe. Ndatenda muri yeZimbabwe. Inyaya inorwadza mhuri yeZimbabwe. Kana paine vanokwanisa kubatsira amai ava anything chaanokwanisa kubatsira nacho, aiwa ngativabatsirei nerudo rwaMwari nemwoyo wose nemwoyo unoda. Ndiyo update yanga ndinayo muzuva ranhasi. Ngatisanganei pachikamu chinotevera. Bye bye.